Good afternoon, Zimbabwe. My name is Captain MC Banana. Climax Production. Action Paris. Richie King. Select a news. Money winner. Seiko. It is Tengiros. Iyo ichivhara dhoo iri. Tizi kudhonza tambo dzemadhoo iri. Baba vake vari kutengesa madhoo iri. Haya kapinda nebackdrop. Shotile ipapo. Hama kutama. Usananganisi colors kunge mtama. Shotile ipapo. Kufashma kafuera zama. Kumangoma yufuta. Okay. Shotile ipapo. Hati wewe uri ngirosi. Wapo wazvifaneizo wakutaka slum. Shotile ipapo. Usati wakaenda abroad. Iwe usingagone kupanyora paboard. Shotile ipapo. Kutira wakapfeka maya. Asitora chinira wakacheka jaya. But pane pamuri kuleka. Baba uri kuimba here kana kuseka. Chakwana. Damn. Munenge makuwanza kupopa. Pop John Paul makuwanza kuloka. Hey. Mukafarisa tokutemsa isoka. Kana kugoka tokupinza TikTok soka. Shotile ipapo. Hama kutama. Usananganisi colors kunge mtama. Shotile ipapo. Kufashma kafuera zama. Kumangoma yufuta. Okay. Shotile ipapo. Hati wewe uri ngirosi. Wapo wazvifaneizo wakutaka slum. Shotile ipapo. Usati wakaenda abroad. Iwe usingagone kupanyora paboard. Shotile ipapo. Hapana zozikanwa idzungu chete. Sesi inenge mbama kushata chete. Pesepo wangu gara hanzu sunset. Basa rekutiza rijimrili pamset. Kondiani akafa apa demted. Akakupa suchu iyo kuti uipek. Anditi ngirosi inodzika kereke. Zvayadzikira paparagreka ndikechi. Hama kutama. Usananganisi colors kunge mtama. Shotile ipapo. Kufashma kafuera zama. Kumangoma yufuta. Okay. Shotile ipapo. Hati wewe uri ngirosi. Wapo wazvifaneizo wakutaka slum. Shotile ipapo. Usati wakaenda abroad. Iwe usingagone kupanyora paboard. Seiko ichitengirosi. Iyo ichivhara dhoo iri. Kipitizi kudhonza tambo dzemadhoo iri. Baba vake vari kutengesa madhoo iri. Haya kapinda nebackdrop. Shotile ipapo. Climax Production.